Apa pari bondo budanda katsukirira ini ndo mdiba nezogare bomna taura zamuruda ka nezogare taura zamuruda padi chake bati mari yachi Simon Sabor. bondi gisha First thing, mati mugo taura ika zamuruda right serious confusion. Until death. timomira serious confusion ayo taura zamdamu naso Aiwa kanai. ayo Kaso. ambomira zvokaso mdara zvidamba takatavunza mdara tisatanda kure mdara mukutaura asi pado zita ndani Dr. Sagis. muna mari makaso ndani zita ndani Dr. Sagis. Dr. Sachs. Okay, thank you, Dr. Sachs. She told Kasuri. Tuni pori. akusina chino Aiwa. Dipunu. aiwa Dr. Ni rauzu. ni la zalo to mani Kenny. Adam. To trust. Lit. Lady. If. right. And the castle. Oh, Papa Sarah. taura Let African girls enjoy rumba. Gopalaga. Zambara mafanizi. I was Bozi, Asimari musoro nenyaya Mira. musoro. Mama siyafanda. Mira. Nyandatorera video. Mira. Kushorwa nenyaya mda. Dance your father. And you know, father, foolish African. Never just again. Asise muri kushorwa. Bozi, do you want coke? Care of kiss every day. A of kiss every day. That's what you drink. Coke. Coke. I prefer. I prefer. beer Asi matuta Amuro musombo But you don't want anyway. asina prevision. Ah, you remember but you know right. Andikuti norere. I would have. Hadi zvedu munazvo zvekuti zvinotaura kuti ko zvenyu zvinotaura kuti saka mbatutu mvura yaya zvinotaura what goes Ayo, I'm scared. zvinotaura mbatutu Scared one. And serious confusion until death. wachinokonvisa achidhaka Scared. Wangu. Yes. Wona tikapfeka mamaski yekuno muzukule. Serious. Isu tikapfeka mamaski yekuno. Ngini. Nyama maski iri kukurudzirwa kuti tipfeka mamaski. Mapapa. Mapamba here. Mapapa. Asi mapamba. Mapapa. Aiwa ndovanonzi mamaski. Mapamba asi anorepeswa vana kadiki kanosvava. Kamuchiti aya mapamba COVID-19 iyi. COVID-19 mazana kubatike maoko kunonzi Chameleon. Next one.
Zinyu. Aiwa. Tio. Aiwa. Rosie. 4,000. 4,000. Ichi? Achitazi 4,000. iwe. That's million. Tunakudzela pachini. 4,000. Zitamati munonza nini? Zitamati munonza nini? Aiwa. Inonzi mdala ndombe ndombe. Inonzi mdala ndombe ndombe. Inonzi One finger. Nungo. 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 Yeah, Nungo. ndio mtoto ndo. Oh, sugar shot. Sugar shot. Ayo, autora. Takachikuri. Chingwa. Oh, nyama. Sumaili. Thanks mdani. Social distancing ya mchini wa batutu. Social distancing mungu kwa nini? Social distancing. Oh, antina pampa. He's a maski. He's a maski. Odi pamba. Social distancing. Odi pamba.